So can we clarify or can we give at least a peace of mind kuvanhu vacho vari kuzviti vari kuisa mari, so that zita renyu rinochena, and then people they won't be saying kuti vasaruwaka vari kudya mari kana kuti vamudzinga vari kudya mari. No, it is we are not in this to be clean. I think tine ma different missions. Okay. Mukaenda kunyoka yemabhunu channel takaisa epo nezuro. Ndasakuiona zva. Yeah. Epo iyo ine mavotes ari kukuratidza kuti 90% or and above of the people who are there ari kufollowa zviri kuitika, vari kubvisa mari yacho. They are happy nekudyirwa mari kwavari kuitwa. Havasi kumbocomplain. Saka handisi kuziva kuti maZimbabweans amuri kuti vari kucomplaina ndewapi, because vakavhota nezuro vakati comrade tiri kufara nekudya mari kwamuri kuita. Tinofara mukutaura nevanonzi DJ Holly, kakuri sei baba? Tinofara makasimba. Aiwa, ndiri munyasha. Sorry, maungonetswa kama maungofonerwa musina kumbopiwa. Inonzi chii, musina kumbopiwa yambiro kunzi tichafona. Ayo, it's okay. Ndakai uyu ndaisave ndakaona ichitraya kutifonera because ndakablocka my incoming calls. Oh, I see. Right, just a quick one baba wangu. Pane nyaya iri kunetsa ende vanhu vakazondaapproachawo nezuro vakati we need an independent broadcaster anokwanisa kutibatirawo nyaya iyi. Zvekunzi hanzi pane vanhu vari kunzi vari kucollecta mari yanyoka yemabhunu, yet kukoti vanhu ivavo havasi kuonekwa. Malawyers ari kubhadharwa is just 2 lawyers. One ari kubhadharwa namukoma Godwin neumwe ari kubhadharwa namukoma Pardon Gambagwe. Saka ndatirega ndifone ndinzwe kuti zviri kufamba sei. Okay, saka wasiri kubhadharwa ndewo, pane wasiri kubhadharwa here? Zviri kunzi hanzi mari iri kucollectwa paplatform yakanzi nyoka yemabhunu haisi kusvika kune end of the lawyers. Asi ma-invoice avo va-lawyers akasetliwa zvavo? Akasetliwa zvavo ese. Haasati apera zvavo, but they have confirmed that kuti vari kuita sei, vari kubhadharwa. Asina kupera chikwereti chacho ndechebasa ripi? Aiwa, nyaya haisi pakuti asina kupera. Nyaya iri kunzi hanzi pane vanhu vari kucollecta mari from the public, from Zimbabweans, and some Zimbabweans they are complaining kuti there is no accountability. Okay. And kana muchiti Zimbabweans muri kuti ani? Kutaura vana veZimbabwe. Vari kupa ani mari? Handisi kuzoziva hangu kuti vari kupa ani, but ndichitarisa mugrupu renyu iri nema-audios enyu amunombosenda, pane ma-banking details aripo ne-ecocash number yekuZimbabwe. Ma-banking details ndangu. Alright. Number yekuZimbabwe ndeyehanzvadzi yanyoka yemabhunu. Okay. E-wallet number ndeyangu. Okay. Ndo yamuri kufona. Okay, I see. So can we clarify or can we give at least a peace of mind kuvanhu vacho vari kuzviti vari kuisa mari, so that zita renyu rinochena, and then people they won't be saying kuti vasaruwaka vari kudya mari kana kuti vamudzinga vari kudya mari. No, it is we are not in this to be clean. I think tine ma different missions. Okay. Mukaenda kunyoka yemabhunu channel
takaisa epo nezuro. Handiti. Yeah. Epo iyo ine mavotes ari kukuratidzai kuti 90% or and above of the people who are there ari kufollowa zviri kuitika, vari kubvisa mari yacho. They are happy nekudyirwa mari kwavari kuitwa. Havasi kumbokomplain. Saka handisi kuziva kuti maZimbabweans amuri kuti vari kukomplaina ndewapi, because vakavhota nezuro vakati comrade tiri kufara nekudya mari kwamuri kuita. 90%. Yeah, which means kuti they are well informed. Vari kufollowa this issue yeba haisi kubatwa nema-individuals. Zvavari kuita hazvisi zvema-individuals. Vari kuita zvinhu zvavo pachannel ipapo. They own whatever happening there. The good they own it, the bad they own it. Okay, because the lawyers were saying kuti pane vanhu, inini ndakatomboita come across ma-audios also, ari kutaura kuti let's contribute towards mari yanyoka yemabhunu. Pana lawyer akati anoziva saru wake? No, not really. Pane one lawyer akangoti akakusangana nemi once akaintroduce kana kuti akangonongedzerwa. I think she said, I think the recording on my platform, she said that akatos introduce kwa Ari, and that was the first time akakuona. Inini talking to a lawyer and ndizo chirungu anditi zvakadaro. I was never introduced to any lawyer. Hands akazvi introduce. I have the recording. I can send you the recording. And I why ndichipinda pazvinhu zvisidei? No, you're seeing what's happening. Anga aine appetite yekundiziva, but haana yekundiisa padhuze. Asi haana kukwanisa kundiisa padhuze neni, because there were people between me and them. Okay. So, I don't know. And you see. And handina ma-complaints andati ndanzwa. Because when these things are happening, the invoices comes to me. Okay. And the funds goes to the admins. Okay. And the admins pays the lawyers. Okay. So, yeah, that's the other thing also. Only at one point when I just paid directly a total amount of 9,500. Chete. Ndikavati no. Chipedzai mapayments. Since murimi matiudza kuti maakushanda more than one. Right. Muri kuziva ma-agreements amaita ikoko. Asi, I don't want to hear kuti pane whoever lawyer wamuri kushanda naye, whether akanaka kana kuti akashata, pana lawyer asina kubhadharwa. Ndosaka ndakubvunzai kuti pana akauya here akati ari kukweretwa in this process, whether ari kueretwa nezvigananda kana kuti ari kueretwa nevanhu kwavo. So far hapana. Can we just go to the beginning quickly, mkomo wangu? Ndikumbira kubvunza kuti ma-lawyers ahead kuti mimi mamune lawyer renyu ramakatsvaga pekutanga, or was it after? Handitsvagi lawyer in rei. Vanhu vanenge vachiisa mawedzi mukanwa mangu. Saka mimi hamuna lawyer ranga makatsvaga? Inini zita waka handitsvagi malawyer. Mukanzwa nditaura, I don't work alone. I put systems in place. Okay. System you operate. Okay. And it. Okay. And to put systems in place, we understand the nature of the game that Rutamba is politics. Yes. Saka, what is important is the result. Ndosaka muri kuona nduramba nchikubvunzai kuti pane here lawyer ari kuuya achiti ini ndakaemployiwa nesystem yaSarwaka handina kubhadhara. No, hapana. Saka imi kana kuti inini ndakaemployiwa Sarwaka ari kuuya achindidisturba basa rangu. Right. Imi hapana so far, but panga ndichida clarity yapo ipapo. I think you have answered kuti mimi muri kuita zvinhu zvamuri kuita in your group and it doesn't concern my citizens. It's only a concern yakarezwa nevanhu nema-lawyers nezuro kuti there are people fundraising
but vachiti imari yema-lawyers. Ende inini ndiri panapa ndine ma-audios andakatonzwawo achinzi ngatiisei mari, and I'm also part of the group. Handione zvangu zvese, but pandosangana nemamwe ma-audios muchannel umu nema-numbers zvese zvinenge zvirimo ndichizviona. Saka isangofunga kuti the money is going towards kuna nyoka yemabhunu. But ndasingazive kuti inini muri kuita zvozvo. Chibva mati separate ipapo. Isusu we are not citizens, we are revolutionaries. Okay. So revolutionaries vaita zvinhu zvavo, citizens they are asking. Okay. And now it's making sense. Asimukandidi, there is a revolutionary who is not understanding what we are doing. Then apo ndinosumuka ndoti ano, let me explain. Ma-citizens akakula down kudzimba dzavo kuita zvavari kuita. Vachifollowa wherever. Ma-revolutionaries, they follow one channel yavanotaura necommand yavo. Vane WhatsApp number yavo yamakwanisa kutibatawo nemi. Yavanoisa zvichembo zvavo kana pane zvisina kujeka. But and zvinhu izvozvo they understand because takapanana the way of doing things pakutanga. Ma-citizens ozoya kuzobatirawo pamusoro vakuda kunzwisisa kuti what are revolutionaries doing. Isisu we are not doing administration here. We are fighting. Okay. So we don't have records. Mamwe mgodzi ari kudonha musango. Tichienda kwatiri kuenda. The issue yatiri kuripo ndeyekuti is the enemy getting defeated? Kana the enemy iri kudefeatwa, iri kuonekwa ine manga, it means kuti fight iri kuenda kumberi. Vanhu ivavo simba rekufaita vari kurwana kupi, it means wakadya wakaguta. Ipapo ndikubata ipapo. That's the language yatinotaura kunoko. Saka ma-citizens ari kuuyawo nevanhu vavo vachicreate parallel systems votiita comparison nesu. They are comparing different people here. Ndikupanzwisisa ipapo. There is an issue yekuti you are not being attending court hamusi kutombooneka, and the lawyer rakatsvagwa netimu renyu harisi kutomboonekwa, riri kunzi rakasiya basa kudhara. But I was there pakoti nemacomrades tikatoadressa pakoti. So handina kuenda pakoti say. Should I attend each and every court? No, I'm just saying from what I have heard. And who is Saruaka? You need to understand who is Saruaka. Saruaka is not an individual. Saruaka is a system. So how do you know kuti handisi pakoti? Inini ndiri kuupdate zviri pakoti in real time, even ndiri kuBotswana, even ndiri kana kuMozambique. So I should stay in South Africa chete so that ndoatenda court ndibelievise kuti no, inini I am not here to sympathize with nyoka yabhunuka. We are not friends. I am not his friend. I am here to fight. So kana muchienda kukoti, mahumbwe anenge achiitwa kukoti, those are child games. Those are not the games which I am here for. Saka people featuring the minor, they must focus kumahumbwe kwate ndo kwavanodeserve kuunderstanda kuti chii chiri kuitika iko. Ngavabvunzika vanenge varipo pakoti pacho wapiwe information. Saka with all this confusion iripo, comrade, there's no confusion. Ane confusion ndiani? I think my citizens. Because when you come out inini ndiri kuita zvinhu zvangu, moya muri tu muri paside moronga zvinhu motanga kunetsana muri mega ikoko, then you say hanzi pane confusion. I was never disturbed by anyone, because anyone who comes our way torakasha. And the people they know, they really understand that, and we have records yevanhu vakashwa in this process. So meaning there is no one who can claim kuti anoshanda naSaruaka. Who works with me? Who expect to be paid with me? Nobody knows me. Nduzi vanhu vanobvunza kuti saka Saruaka wacho anenge achiti anobhadhira malawyers sei, anoshanda nemalawyers sei, iwo malawyers asikamuzivi. Saruaka is not an individual. Saruaka is not a person. Saruaka is a spirit. That's why tingoti katanda kuti madhimoni ataure, we just call the spirit, mweya werevolution buruka, chii chaitika uko wotanga kutaura wega.
ini ndakadai toti out ndiboni robuda roenda. Yeah, ndikupabata ipapo. Yeah. So macitizens anodiwa kwachamisa uko kana taakuita zvedhemokirasi. Ndo kunodiwa isisu here we are in the bush, we are fighting. Ndosaka muri kuona tisiri kuwandira kuZimbabwe. Tauya kuhondo tiri kufaita patarara ipapo, kana pakasara invoice yasara ipapo usandibvunze. Kana imwe mari 10 rand ikabuda muhomwe ikarasika usandibvunze, ndibvunze the result kuti enemy yafa here. Yeah, but looking at the progress, ndochikupa manje tichitarisa progress nekufamba kwamuri kuita kana muchibatsirana nevamwe kana kuti vamwe vacho vachipindira panyaya dzamuri kuita, do you see, muri kuona here vanhu nyoka yemabhunu achibuda because vamwe vari kuita zvavo, imi muri kuita zvenyu, vamwe vari kuita mapato acho awanda, instead of kuti tese tingouya pamwe chete mofaita one fight vanhu vakabatana? What is the mission? The mission yekubudisa nyoka yemabhunu. Matifonera muri kuziva mission here yatinayo padhisi? No, I don't know. I just called to clarify nyaya yanga ichitaurwa chete. All right, what happened to nyoka yemabhunu kuti apinde paari, and what was the agenda? No, I'm not sure. I don't have any information on that. Maybe they wanted to extradite him to Zimbabwe. Yes. Is he in Zimbabwe? No, he's still here in South Africa. So if he is not in Zimbabwe, iwo vachimuda kuZimbabwe, scoreline yakamira sei? Inenge iri 1-0. And did you see? Ndo mamiriro akaita zvinhu. I think ndashandisa a parable with the heavenly meaning. Yes, zviri kumeka sense. But that's not the point yega in a game. Yepakoti. That's why I'm trying to mention about the securities. Because I know the total game ravainaro. Saka nyaya dzekuramba ndichikomenda about nyaya dzekukoti dzinondinetsa because tiri kufocus on the minor, hakusiko kune bhora. All right. Vanhu ma-revolutionaries, they know kuti mari yavo iri kushanda chii. They know. Izvozvi mutopinda imwe $3 here. We screenshot. Autobhadhara. Utoona like this. Which means they are understanding vari kufamba ne-revolution. Havana kumbomisa any progress. Because you need to know kuti sometimes when we are speaking, we start speaking in tongues because we understand the enemy atiri kushanda nayo. Asi dai yanga iri normal case yekuti tiri kungodhila ne-normal case. There are a lot which you don't know. You see my report that tichazokupai kana tapedza this process. Muchaseka ndichikutaurirai kuti takaita izvo komana vakadai. So saka tofanira kufamba nedingindira renyu kare kuti trust the leaders and believe in the process, or trust the process and believe in the leaders. If you are a revolutionary, because you cannot be a revolutionary usina kuparidzirwa. Because isisu kweduko we are not doing administration. That's why muri kuona hatina kana faira. We are preaching the gospel of revolution and chasing away demons. Ndo basa riri kuitwa kurevolution. Ndosaka muri kuona even kumachechi shoko rerevolution rapinda. Ndo zvinofanirwa kuitika izvozvo, because here we are dealing spiritual. Revolution must be part of your spirit, kwete part of your mindset. Ndo zvinosunungura mhuri yeZimbabwe izvozvo. Tikatanga kuti hanzi tiri kubvunzana kuti $2 yaenda kupi, shuwa tinosunungura vanhu here kana tikada kuti izvozvo. Ndo panga ndichitaura kuti toramba tichingotenderera panzvimbo 1 instead of us kuti tibatane pamwe chete tiite zvinhu with the one voice. Because system yatinayo yakacreatwa nesystem yaMnangagwa iyoyo. He made sure kuti vanhu vatambure first. He impoverished the population so that we can be easily manipulated. Angoisirwa
it doesn't mean that whoever I work with, I trust those people. Vamwe vanotengesa on the way toti iwe watengesa siduruka, but vanoshanda neni they just know kuti handimbokuhande ndota kuti watengesa iwewe buda mugame. Unozo explain uri kunze. You don't explain uri mukati because unokwasisa wamwe. Yeah. Did you see? Yeah, ndikupabata papo. Yeah, so the game is starting tomorrow. Mchanzo ma updates after court. Okay, I know I'll be waiting for my updates. For your own information, all those lawyers were mchidza pachitwa madebate. They don't even know kuti tikada kutaura one word it's a command. Because Mabhunu is in the hands of revolutionaries. And ndini ndiri kutungamirira ma-revolutionaries acho. Yeah, ndikupabata. So I can just wake up ndokutaura kuti nyoka yeMabhunu, sign out everyone. I can do that. But my lawyers akanganisa chi. No, they didn't. They did nothing wrong. Yes, they did nothing wrong. But people who want to manipulate the system are the ones who are tarnishing the lawyers. Yes. So I don't have the problem with the lawyers. The lawyers, they must just know that they are paid. By who? When Zino Consena Chima lawyers, you are cheating, I have my bill, Rabadar. Saka, Anovana Witabas. That's what is important. Inini chandinozo pandinozo sumuka ndepe kuti ndikasvika lawyer asiri pakoti. Whether auya nani, I need to know kuti auya pakoti. Because my lawyers iwayo ari pa-revolution. Comrade Nyoka yeMabhunu is a revolutionary. He's in our hands. He's not in the hands of the citizens. That's why murukona pese pataungana pa Nyoka yeMabhunu channel. Takaungana as revolutionaries. Kune ma-citizens akazara kwa Mwari kuti zvipiko tochirwa mari ngatisiyane nazo. Varumusiya achitambura ari kwaro. So why should we work with the minds of a citizen? Tisiso tiri in a revolution. Yeah, ndikupabata ipapo. I think it's now clear kuti ma-citizens ari kuita zvaari kuita kwaari kuita, ma-revolutionaries ari kuita zvaari kuita kwaari kuita. So there's a difference between the two. Yes, but tiri kuvaparidzira wherever they are ma-citizens kuti dai raibva revolution muuye kurevolution. Because hapana kwamunoenda kana tisina kupusha this revolution, because tinozikanwa nema-citizens is their citizens' rights, ma-elections, wobirwa, wochema. Saka isi tiri kuti toda kuti ma-citizens avote zvakanaka, ma-revolutionaries akavhura ziso, abira atorwa bhutsu. Ndo parichaita payback kuma-citizens avhuma kutendeuka kubva revolution. Yeah. That's why we are not a political party, and that's why we don't have intentions of being a political party. Kana takuda citizen way munototoona takuya kuti wakomana todawo membership party kwenyu tipindewo tishande nema-citizens. But for now we are revolutionaries. We are not following what is happening to our citizens. We are fighting here. Nhasi tatowakanda chimwe chibhakera. Yeah. Yeah. No, thank you very much, comrade, for your time. Ndotenda zvikuru nekuclarify ipapo, because papa kutoita unge pari kutonetsa zvekutodaro. Saka kana mataura izvozvo kuti imimi netimu yenyu muri kufara nezviri kuitika, and vari kunze uko ngavangosiya kana vasinoda kubatsira kana vasinoda kuuya kurevolution. Kana vachida kuuya, they are more than welcome to join the Nyoka yeMabhunu channel. Aiwa, ndotenda nazvo. Yeah, but another thing on top, all those who are claiming my lawyers, that's commentary. Okay. They don't have control over those lawyers. If we want to talk, it's just say, wait, you don't run. Then you wapototanga kumanyo. But each respond, I don't respond kune zvese zvavanenge vachiita, because I was introduced to these are fellow Zimbabweans vari kuuya kuzobatsira murevolution. All right, my comrades, maita basa.
saka ndakazoshamisika vakunzi iwo haufaniri kutaurana nemamedia house aya iwo nemamedia house aya imimi kurambidza mamedia houses kuti anga achinzwisisa nyaya dzerevolution because ndo vanhu vanoendesa vhangeri kwana kuti vatendeuke vhangeri kana rasika. But anyway we understand zvese zvavanga vachiita. Mationa anenge achidonha tinenge taparidza kuno. Aiwa ichokwadi ichocho. Saka we are also getting the information yamuri kuwanawo imimi kwatiri inouya ine different message because iwe zvinhu zvine zviri hidden kwatiri zvatee tichida wanobudisa vega ikoko. Ichokwadi. We didn't even know kuti mamboita interview but takatozoziva nezuro interview iyo yakatipa a lot of information of zvinhu zvakachiitika behind our backs. Yes. Isi tinovasiya vachiita zvavari kuita muroom uchinakidza singaiti tobva tatora makii toenda hedu kunodhakwa. Wofungidzira ndo avaridzi vemusha. Vanorovana mukati imomo hapana anobuda hapana anotiza bhosi ndo rakakiiwa ine ndiri kujaivha mapiano ndiri kubhawa ndine makii. Unodzoka waakuwirirana manje. Ichokwadi ichocho. Saka hadhondwari siyai vakadaro hatisi kuda hedu kuratidzana mapowers because nyaya iyi haisi kuratidzana mapowers inyaya yekufocasa on the game. Ichokwadi ichocho. Mapowers haana panotibatsira izvezvi. Aiwa, thank you very much comrade for your time. At least zvajeka. All right, tinotenda comrade. Tinotenda. Ciao.